Aiwa. Kufiringa. Kochichi wazora kumeso. Mama, ndambokubvunza kuti muri kuenda kuperi. Handinongozibvira kwandiri kubva imako ndimubvunza. Sorry zvako mwanangu. Ndapotsa kukubvunza. Kwapa makuita sei kuti? Ndanga ndichida kungoziva kuti chichi wakazora kumeso. But muri kuswedera kwandiri. Pane zvandoda kuti ndibva mama imi. Aiwa siyana ineni kana kumati. Ndine ndikuda kuzivawo zvangu kuti chichi wa Miraka. Mira pane zvandoda kukudza kana iwe. Usadaro kani nai. Grimbo. Kwa toka kuti chikomana chiko nayo. Ini kutobora ndinoda zvokutaura nini. Ndipei mari yangu. Mari yako iyi. Ndipei mari yangu. Kutobora. Ione kone pamuromo iwewe. Wati? Zvinhu zvenyu hazvisi kushanda izvo. Iwe usataure zvinhu zvinotsamwisa vadzimu. Utaura kuti mishonga ndiri kukupa hazvisi kushanda izvo. Tarisei moni panze apa. Ndiri kuteerwa panze apa netemberi. Andi ndowabva uchitoda yerobhoni. Ndoka yerobhoni yacho. Yerobhoni munhu mukuru akadai sere wagere kudori. Iwe usataure zvisina basa. Munhu mukuru ndo yerobhoni kaya kutsvaka. Aiwa, ini ndipei mari yangu Godobori. Ndipei mari. Iwe chikomana ini zvokutamba nevanhu. Ukuramba uchizama kuedzana nemidzimu yangu handiti. Pawabva panoita sei iwe? Ndasangana naye wama yavo. Vakangondibvunza kuti kokumeso waita sei. Ndikavapindura kuti zvinini inezvi ndakuteerwa. Watotaura navo? Handi wangondibvunza here. Mai vangu moyo iwe. Chikomana uri kuona une dambudziko guru chero. Mushonga wandiri kukupa ndokuti unotsvaga huku nhema ubva wabika. Wotsvaga murume wauchapa kuti adye huku iyi. Ndiyachatanga kutirwa namai vavo. Rega ndikutaurire chikomana. Usakanganise mhiko dzangu. Iye zvino uchibva pano uchataure nenyangwe mukadzi zvakare. Svika wasvikira kune mudzimai wako. Uri kuzvinzwisisa? Wobika huku iyoyo wotsvaga murume waunopa. Kuitira kuti ateerwe ndiye nemudzimai. Handichada zvokutamba newe chikomana. Uchataure zvako nemumwe munhu. Godobori, ndada kubvunza panyaya yemhiko iyi. Saka huku iyi ndiani ari kuitenga? Ndini here kana muchandisa mari yehuku? Chikomana usati kutamba nematare. Zvauri kuita nemhiko iwewe handisi kuzvifarira. Iwe saite zvekutamba neni uri kuzvinzwa. Vadzimu havadi kutambwa navo. Zvakuramba uchiita izvo. Iye zvino unofira mahara iwe ukaramba uchiita zvauri kuita. Iye zvino chibva pano chiita zvandataura. Musi wari kudzoka pano uchipinda apa uri kuita gudo iyo bveni. Chisimuka ubve pano. Usawane waunotaura naye munhu wechikadzi. Nokuti kudzoka kwako pano uchipinda pamusi wako uri kuita gudo iwe. Godobori, mishonga yenyika iyi.